Case number 0033 of 2026, Bernard Veke, plaintiff Mangari. Vachimangarira baba vanonziva Munamato Gweshe, vanobva kwaDzeke mudunhu renyu rinochangamira. Vaviri ava ndiTezvara neMukuwasha. Mumangari vaDzeke Bernard vachitaura kuna vaGweshe vari kuti Tezvara uyai pamberi pachangamira nhau iyi zvayakaita ndezvekuti dare radarika yakambopinda ikakurukurwa. Changamire vakati chidzokai nokuti panga pambobuda nyaya yokuti mwana waTezvara vaMunamato pane kwaakubika kusiri kumurume wacho uya Amangara. Saka yakazoti chidzokai sezvo Tezvara vakazombotaura ipapo vachiti atakatomboenda ndikatomuudza kune murume womwana wangu ndikadai zvikazonzira Changamire chidzokai mozouya pano. Nyaya yanhamba 2 yekuti Mukuwasha ndiye anenge akutopinda nei apinde nemukuwasha yake kuti vatongane ane mukadzi parizvino. Saka nyaya iko ndeyekuti Tezvara vangavanzi makarodza mukadzi wangu. Saka Mukuwasha kumangara kwaita nhasi ari kuti inini sezvo chikomba ndichizive chakasimukira kwaTezvara chizara naTezvara iri pamusoro ndonji Tezvara wengu. Saka nyaya iripo apa Tezvara vaenda kuseri kwekuti vaburitse pachena murume ane mukomana wavo. Kana pasina zvorevera kuti ivo ndivari kupindurana nei neMukuwasha, asi nyaya iyo kuti Mukuwasha anoziva kuno mukadzi wake. Good. Saka claim yakuchiti manje Tezvara ndiBernard Veke ari kuti Tezvara uyai nemurume womwana wenyu wamakarodza tipedzerane neni mudare, endai mumudane Mukuwasha wenyu, ndini munoziva kwaanogara. Zvichireva kuti ava vakangoti Mukuwasha wako ndiwo yechipinda. Saka inenge yabukwa nekumuswe, asi makurukota engu itorai zvairi tizwe kuti ingafambe kusvika pano. Yo nyaya yomakurukota. Yakanaka. Tipiretidze. Shuwa nyaya yakambopinda mudare muno. Chaute. Ngati nyaya shuwa yakambopinda mudare muno. Yakapedzisira zvinji aTezvara. Munofanira kuya nechikomba chechi cheMukuwasha wenyu. Ndo maziviro andiri. Waine chikomba cheMukuwasha wavo. Icho Iwe unonyepa here? Aiwa, icho mwana wawo. Unonyepa here? Akuni. Wanga unoga mudare muno? Anokuramba pana chifubushu panapa? Nawe yako tukandikuri. Atezvara kwava tazive kwenyu kwabheko. Iwo wakanzi yako yokumangarira pa yanga yapedzwa apa. Papfuma apa wazibata. Iwo ndobva wanzi chimangarira chikomba. Asi witness yako ndaTezvara vako. Asiri Saka nhasi Saka tiri kufunga kuti devateerera kireme yawakanyoresa kana newe wanga wamhangara zvirizvo zvawakataura kuti aTezvara uyai imimi ndimi chikomba kana kuti ndimi mukuziva kuno chikomba sezvo akabvira uku. Asi panapa mambo vakanga vataura kuti iwo chimhangarira chikomba nokuti iwo waiti ukamboenda ndobva watsvaga ndobva waona munhu akugara nomukadzi wako ndobva wadzoka kotora aTezvara ndobva maenda mese kusvika papo ipapo mukadzi wako ndobva atiza. Changamire ndopa vakati saka vaakuchidiwe vaakuchiziva chikomba. Saka ivo ndo vachava witness yako iwewe kuti chokwadi ndiwo kugara nomwana wangu takatokuwana noMukuwasha wangu. Hati ndizvo zvakaitipinde pakuti manyorero wakaita kirema handika ukuita sekunge usingazive mukadzi wake kwaari ukangosina kungobvira kwakuenda asi wakaudza muno ndozvidi right hande tenge tichibata mazwi ngaona kuti ndikangana saka unofota kuspidigwa sochiti ndikadzoka mira pavakayo mira usapidigwa sochiti makorokota kana tadzoka zvine zvavachazviziva tenge tichizviziva tenge chikumirira. Saka apo pakuti izvozvo handisi kuziva aTezvara ndimunoziva asi yokwakuenda hade makorokota zvakataurwa naChangamire zvinhu papi pawo ukakanganisana nazvo kutadza kuzvibata zvakanaka kuti mhangarira chikomba ukachishaya here. Ava vaite witness ava vakatosungirirwa kudhara mbira dzakoni
kuti ndo witness yako ivo vachida vasingadi nokuti munhu akabvira pamabani pavo ukazosungisa here chikomba kana kuti chakatiza whatever chikomba chakatiza isikuoneka nsotomboziva kwacho wakasvika kumba kwacho kandakamboenda kusaidi wacheko kana ubva ndamudi ndamuona unoziva zita rake here rakazara anongoziva kumuona ukatadza kutsvaga kunharaunda yekuti anonzani kumakomba kuna mukaradzi anoshandisa mazese alright saka nhasi chinangwa chako uri kuti kudii ini chinangwa changu chikupa kudai sokuti ndiwo vari kuziva pano bhozi ari kusvika kumba kwavo nguvacho nokuti sofa patakabva mudare rinei ndakasangana naye kusocial welfare vatotori nomudzimai wangu wacho chikomba vandimhangarira kuti ndiri kutora vana zvisiri pamutemo saka chikomba ndakachiona alright mudzimai wako arimo here arimo ininiwo ndakabetsera mabetserero yangu ndeyekuti uyu mudzimai wake akabva pamubabate zvara vake nokudaro anofana kunge achitaura mazwi pamberi zvara vake kuti mudzimai wake aripi manzwaka padaro nhasi unosaka atezvara vasungisi vanomukosha kuti baba mudzimai wangu ari kupi hatina kurambana zviri pamutemo saka madzimai mangani 2 ari muno ndeupi ndemukuru asipo ndeupi asipo ndiwo wacho wechikomba ane chikomba asipo uchikomba chikomba ari muno wechikomba ndiari muno apa musisiri mese nawe pamberi amai uyaitoni makarambana zvipamutemere uyayu vavagadzireyo chiyai amai baba wenyu vakapinzwa mudare nomurume wenyu mushure mokunge mimaendawo kumba kwenyu vange vasipotora vasanangurira maenda kumba kwenyu baba wenyu ndobva vapa mukwasha tanga wandipa zvokwangu kupe mukadzi wako ndobva vapa imi ndobva mazoshayika kumba kwe ndobva maendawo kuno mumwe wamama akuyana naye uyu akazouya nababa wenyu ikoko zvino chikomba cheche manje ndo chiri kutsvagirwa nouyu majisi yako pamusoro handina chikomba nofita baba vapa vakauya kurukova kundichibika sadza vakasvika shuwa vakandiona ndichibika sadza vakati madzimai tidzokereku kumba ndikati punishment yamukambondipa 6 months usingandipindire mumba uchigara naamainini ini imbondisiya imboita zvekushandira vana vangu amuna chikomba kumira amuna chikomba handina ndakahura chinova chokwadi ndaihura tinoona mashoko yamuchitaura munosungirira avo baba venyu namashoko yayo haatenderi why imi muri mukadzi womunhu makapinda here mundare nomurume uri kurambana zviri pamutemo handina akaramba gupuru ndakamboenda vharamba kwatinoti kurambana zviri pamutemo kana mukapanana gupuro zvinozoya kumutemo munozorambana muno mudare rake amama papo pamwe amuchiti imimi hamuna chikomba baba venyu muno mavakapupura kuti munacho nokuti vari kuti vakasvika nouyu pamamuri pacho right pamusoro ichokwadi ndiri kuzvizwa ipapo kuti baba vangu vazondiona pandaigara vakauya nomurume wangu uyu ndiye akauya kudhonza baba wangu kuti handeimaona pari kugara mwana wenyu ndaibika sadza kuna mukaradzi nanhasi ndokwandiri waraita zinomboitwa manje iwe paukasvikako muna amai ava paya posi pasadza here kauti nomurume waigara naye fanye zvakanaka baba zvamukataura paya kusvikuzvizivaka pamukaendawo kuno murume uyu
mukasvika kwa mwana wenyu pasadza rirabika kana kuti nomurume waigara naye Ngepatendi pakaigara ndakapasvika asi ini murume kufesera naye kana kuti musifesera kana pasika iye mukoshandi akatonditi umu ndo maanogara. Amusiri makataura kuti mwana wanga akatiza? Akatitiza zvishuwa. Okay, waitizemo pasadza. Ndakatiza mambo ndinomusapo kuti baba waindishungurudza. Ndosaka ndakazoenda kugara kumakorokoza. Saka nasu unochari kuiko kugadzikira baba wangu padare ndiri kuchishaya but iye pandinogara ari kupaziva. Aiwa. Ngauye abate chikomba chacho neni. Amai. Tambo kutaura iti kati panapa tisataita dare panapa kuti apatora nemaoko anditi. Nditaure ndichidai makurukota. Nauri chitaura. Pakuti bai akatora nomwana asiri wako iwewe. Wanzwa baba vanhu vababa vako iwewe munomutiri mudare hatidi hunhu hwechikorokoza. Wanzwa baba vako ava vakatenda vachikutimisira mukuwasha wavo. Wanzwa mushure mokuti baba vako ava vakareva pfuma kumukuwasha uyu, mukuwasha uyu akaita zvese zvepamutembo akaendesa pfuma iyeye. Aendesa pfuma iwewe hauna kuzogara wakabva wabuda. Uyu nokuda kutsvaga kuti mudzimai wanga ari kupi akaenda kuna baba vako apa. Baba vasingabude pachena akazokuona akati baba rege ndiendete kuonesai pano mwana wenyu paari kugara. Baba vakautimisa mudare ramambo muno vachiti izvo chokwadi inini ndichakahwitinesi. Ndopakatsvaga iwewe kuti nhasi unozodzoka. Chokutanga tidi hunhu hwechikorokoza hwokutaura mumwe mutauriro usiri iwo. Ngatitaure nyaya so zvairi. Baba vakati zvichokwadi ndichadzoka mudare muno vachipupura pamberi pamama musi iwoyo mukuwasha wavo yaripo. Saka uri kuona iwe nhasi wazowanika papi panapa. Pane mama pedza baba bakoti. Pane panaida kupinda amai tazviona kuti mune speed stere. Ende one speed ndivati noda. Uzoona kuti basa rokudii rokudzingirira. Amai mune mwana wamene mcheche. Ndio murume. Ndakamuwana kumukaradzo. Nemurume wamugara naye. Ndina murume wamugara. Ndio kungo nonga. Zvokuti pamuri zvamusiza kuti mwana uyu baba wake ndivati. Handisi mutori pakutotsvaga. Aiwa zvinizvi zvinoratidza kuti nhau yedu yakurumidza kuenda kumabvumo. Ndanga ndichifunga kuti murume uyu kugadzika kwaita avapa akanganisa dei agadzika chikomba chino mwana uyu abataka. Saka imi muri kuti aiwa ini mwana handina chikomba, mwana ndikangomwana. Saka uyu haazivi kunonzi kungomwanawo ari kumhangara kuti baba makarodza mukadzi wangu. Saka imimi kusvisa pamuri kuita chikomba baba wenyu ndosaka vagarapo ndo vakupfekedzwa bhachi rumusha yechikomba. Ndaitofungidza kuti chabatsiridza kuti uri kunetsekaiko murume wayo anonzi Edwin ari pakati Tuma Samoni aindosungwa ipapo ndiye murume wangu. Baba vaibva apa pochigara chikomba. Zvino muri kutoti baba rambai makagara chikomba hachipechekauya. Aiwa pamusoro ipapo chokwadi ndiri kupanza. Uyu murume uyu paakauya achindoona pandiri kugara ari kupaziva. Saka chiri kunetsa ndechekuti ari kutadza neiko kuuya kumakorokoza kwacho achitsvaga kana kuti achiona mugariro wavo pandiri kugara achiferefeta anogona kuchiwana kana handikari kuti ndinaye shoma. Pamusoro yamai kupindirana neni pamwedziwa ndenge ndarasika tibatsirana. Imimi ndanzwa kana ndatadza kunzwa mundiudza kuti ndatadza kunzwa. Ndanzwa muchitaura kuti imimi chaiye imimi zvino wacho makapiwa mimba kune mwana wamakazotobereka nezi. Hamusi kuziva chikomba ndizvakadaro good kwavo vasina kupombiwa wavo vangazomuziva here. Baba vachikuitira kuti vasabate munhu kungoti vakuona munaye nini kumakorokoza ikoko kusvikoti ndakutakura handi kwadotiita vari kutochowa kupara mhosva nokuti vachakwekweretsa nhasiri voyani hopo kuno. Saka imimi ndimaitofanira kutobatsira baba kuti baba mukuwashasa kunetsei mudare chikomba changu kana kuti munhu akandipa mimba ndimofati zviratidza ndimofati akutodzika mudareko. Saka zvinonyingwa tochiti handimuzive kwavo vangamuzivawo sei. Nanhasi mama vari right ndisaka vavata baba venyu kuti mwana wenyu akapiwa mimba ari pamba penyu. Chindiudzirai ka munhu akamupa mimba kana mamushaya mimi mundibhadhare.
kana ni mashaya baba wakatadza kutaura kuti ndiani akapa mwana wangu adhimise mwana wangu ana murume nini muchiti baba ini ndakaura wedzi kutoti ndakaura iro matopupura dare rino rikunzwa rese muchiti ndakaura ini mukazi wemunhu nokuti kana musina kurambana zvepamutemo muchiti mukazi wemunhu mapupura ndimakaura saka kana chikomba pasina zvakudare rino kuti rinoita sei kana munhu ahura ari pamba pababa vake asingazive chikomba oita mwana ava baba vaumbovanawo kuti ni mapupura mega kuti makaura saka namune mwana zvakudare manje kuti anohura ari pamba pababa vake anoitwei kana vasina kupedzerana nemudare ramambo ndodare rako changamirani kwakutombomberea papo kuti atezvara nani zvinofamba sei makabata kuti stiru mapukunyuka asimatizira mabuda paukonje asimazaenda kunobatwa noukonje wowayo baba chakugadzika yapa inyaya yekuti uyu vanetsana auya kumba amukamuti ndoda pfuma yangu achizotsvaga pfuma achiwinza mukadzi haanozokwanisa kumwana asi pfuma akuita ise akupai zvino mwana wenyu atoone mwana womumwe murume asi pasina dare rarambanwa pamutemo saka imimi makunzi imimi makarodza mukadzi wangu ndozvakumhangarirei uyu mwana wenyu atadza kutsanangura kuti chikomba chinowanga kupi ati ndinohobho handiziva akandipa mwana saka mirai regaitiise kuna changamire tikambode kungopedza vapikwa vataura zvavo taura izvi zvinoita manje ndezvekuti vana vedavo vana vadiki mukati medaro unogona kuiswa murindi yekubereka chokwadi chakanaka munhu akaonwa nouyu achinoona kuna mukarazi ndiye munhu ari kurarama naye asi pamba pangu asati asvika saka dare chova richipetwa panomusi wasevhe rakapetwa rikanzi Bernard iwe chiripo ndezvekuti shuwa wakaenda kunangidza atezvaro kuti ndine chikombo chine mwana wenyu muchaita kuchinisi mangwana handina kuzvipikisa vakanzi Bernard uchadzosewa imwe mutombo dzaakabvisa handina kuzvipikisa chingani uri kutadza kuchii mwana kuti ndibude pazviri uyu mwana uyu shungurudzira neavakaita handingaitaure sombereki vakadzimbana kudzimbana kwacho kuchifanira kudzimba woinini yakubereka upenyu izvo vakaburisirana shuwa uyo ukaita kupepairo rakatondikashamadza ndoti ndakudzikwa kuti mudari kunziuya nechi nomurume anechi ndikatike mukwasangu Bernard akupenga here akunditiyo nechikomba chacho iye akutoisa pachiri akanzi ndotora tezvavo kuitinisi uyu mwana mudiki anoona mudari changamiri ari kurarama ari kurarama naye munhu acho akaonwa nomunhu chete kuti akanzi ini ndibuise inini dare rekuti ndikuviga vanhu vaviri handimunyatsoona ndikuti ndikuviga vanhu vaviri ini handivige pe hausi mugare wekuti mangwana ndikudare mangwana ndikudare ndikubereka tazvinzwa baba wasa pfuma yakawithdraw kutora pfuma yakakabhena asi Muriani Banana. I'm sorry. You need to first Bonia Baba Kadaro. Abisha. Take guys was put back. Chinchandra put in the tower. The singer pins what I see. Bernard Dingaya told him Puma Baba. Puma Visa. Ngaya told Kumusha Uku. I can't tell Mamma when Dilimo. In order to have a mine. But in the corner of Mumba and a Kufuka Pangua, Mobile memories Yashinita. And we are going to the Gasana de Gambiri, the Kutakasha Nevana. So who come Bernard? Bernard knows your long Peter Adi, but if Bernard Adaputora Puma and the Arab with the drawer. I would have the Utani Tower actually. So I didn't come to Bernard and Gaia to know that I can be
mushango kana kuti amheno nemari yakabvisa yacho yese kana mheno machira ndiri kumbira kuti ndingati ngaya atore hapana cheri mapurisa hapana cheri kutaura nokufokota kazi kana pasi garai kana pasi ambuya taura yenyu makadzikama musakopote zviri onyadza kumba kunyadzisiro famba gorokota tati mombe yeumai inoziva kureva yega pamunhu anoita nharo ndizvo ka mimi munoziva chivanhu ndo zvandakudirai kuti munoziva chi ukaona munhu anoziva kuti mombe yeumai inoreva yega anoziva chi chivanhu ichocho hachisi chirungu chivanhu chinotaura here kuti kana muri pamwe imi muno murume kunonzi kurambana pamutemo kuita sei kupanana gupuro ndo kurambana pamutemo kana wamapanana gupuro kana wakaenda kuroorwa hasisina dambudziko mamboona muno munhasi hamuna kesi dzarambana vanhu anditika baba ndiko kunonzi kurambana zviri pamutemo here kwataona mwana we mazvinzwa anza hakusi nababa wenyu kwete neinini indafungidzwa kuti ndikakuudzaika ndikurasika rega ndinzwe kuna baba wenyu kuti ndizvo here zvaanotsanangura kurambana zviri pamutemo kuita sei baba taura itini pamberi vanhu ndiye anogura muchato zvaakureva kuti matambanurwa kana mukachienda kuroorwa hamuna dambudziko mambo anototaura kuti kubva nhasi anoroora hako hapasisina dambudziko zvino kana mapanana gupuro rere ratinopanana rukumba irori ndo rinopasa pavari kuenda kudare iroriri wobva aenda kunoroorwa panenge paano mhosva mukadzi uyu kwavo anenge achiri mukadzi uyu panenge pasiri kufanira kumhangariwa baba parinenge pachimhangarirwa munhu aita mwana neuyu munin'ina wenyu mabata zvakanaka nokuda manje kwokuti munin'ina wenyu haasi kukwanisa kutsanangura baba vangoda kuti vatsanangure kuti no shuwa ari kugara nemurume waanogara naye uyu angachifanira kuti aiwa baba vangu ava vasiye inini murume wandinogara naye wandinomwana naye anonzi Edwini kwete baba ariko ngauye mupurisa ngauye anomwana zvino arambira zvikanzi kwete inini ndikangohurawo saka baba vakusungirwa apa mhosva yekunzi mwana wenyu akabvira pamba penyu mamubata indakupai pfuma ndobva tazomushaya taakumuona nhasi mumwe murume tisina kurambana zviri pamutemo saka makarodza saka ndakuda kuti mudzitsanangurire mimi kuti pointi yokuti ari kuda pfuma yake yese uyu dei akarambana nouyu zviri pamutemo uyu pfuma yake anoidhimanda sei akataura muromo wokuti iwewe Bernard mbamina wangu chienda unotsvaga chikomba ichocho uye uchimhangarira mupi muno isusu tatandirimo kaizvo saka isusu inini ndazoshamisika chinzi agweshe handitika saka inini ndachifungidzira kuti uyu muramu wanga atobata chikomba chinhu chatikusanganidzana nacho mupi muno chashaikwa nomunin'ina wenyu makurukota amai Right, regai titendare rimwe chete. Regai titendare rimwe chete. Kupopotedzana pakuedza kubatanidza nekuyananidza zvakanaka zvambokuita but tikuti isusu da kuti nyaya iyi tinatsoikombera mune kurambana haisi mhosva kurambana haisi mhosva ndinodara ndakuonera sekuona kwangu imba yatoparara haichamira imba iyo yatoparara haichamira sekuona kwandaita but kuti kurambana haisi mhosva asi zvinoitwa nenzira negwara chete kana vanhu vachinge vati kuti havachadanana vorambana zviri pamutemo zvozivikanwa ndozvatinoziva isiri nyaya kuti nhasi taona tezvara nhasi ndovakutonzwa kudare zvokutaurwa naamai nhasi tazodai tichida kutedza tsika nemagariro edu kana tichitonga nyaya izvozvi Bernard handizoti wakaita vana vanganama ya mungaita vana 2 mungaita vana 2 zvaukama hwacho huripo kunyangoda inzi madi marambana chandiri kuda chiri ndechekuti ndida kuziva kuti pfuma yawakabhadhara uchiti ndakanda kuzoya nepfuma wakanga wakapedza kuroora here inozoita kuti nhasi unoti unodzorerwa kana wainzi kuti ndoda unotora mombe humaenda kuda izvizvizvi wanga wakapedza kuroora here Bernard wanga wakapedza ichokwadi here baba kuti anga akabhadhara zveshe zvinodiwa
Changamire kune mbona nemari yakakapera kumatekenya ndiko anotoreka natsamba hapana vana vatatu vese akazongoridza mombe dzekuti ndikuda kumara vana vangu hauna mukadzi amusunda kumba kwangu ndaudzidzira kuti kana dai akapedza michiti kuti chinge chiripo pane panoda kuti tisvike nekuti kana vakaita vana vaviri pane mombe mbiri dzekumara vanhu ndodzinidzi dzakauya nadzo kuya mombe home yanga itata ukayafana kubvisa akaitora dziita mombe nhatu saka toda kuti isusu nyaya tida kuna zoikombera mune zvakanaka zvinoita kuti mangwana muziita dambudziko napenani zvareva kuti tapedza nhau yandikutaura kudai taiziva kuti akakabvisa akabhadhara akadii taiziva kuti bhenadi anogona kusungisa chikomba chiye chekuti chakatora mukadzi wake vasina kuramba nazvo pamutemo kuti uya unibhadhara because handamwe ndakarambana nedzimai yangu zviri pamutemo mudare ramama uchibhadhara nechikomba chiye because vanenge vakarambana zvepamutemo saka chiitira kuti kana chiti vanhu varambana zvepamutemo tiita kuti mwana uyo anenge asunungurwa kana vachinge varambana zvepamutemo kana akabatwa nechikomba zvinova kuti anenge asina mhoso because vanenge achiti takarambana zviri pamutemo mudare ramama asi kana vasinange vakabvisana nagubhuro mudare ramambo zvinova kuti bhenadi akangoona chikuya ane zvikomba anoramba achizvisungisa chete kana zvakaita gumi kana zvakaita sei ava vachizviudza kudare chete saka izvozvo tinoda kuti zviperi zvinhu zvakaita saizvozvo asi nhasi nomuunda kuti haana chaakaunza akaperera kumatekana ndeu inonzi matekana munozviziva 18 years kana mbona anogona tsamba hapana iwe bhenadi tauchitaura rilisti rekana pepa rauna roratidza kuti ndakaroora kana sadombo anogona kupupura zvicho ndakabvisa mombe ndakabvisa chizvizizvo sadombo nhasasa zvekutanga ndakaya nayo ina ndachandakasiya kwateza kusvika pakuzobvisa mombe ndachandakati zvakaitika kuti tisave no list mukadzi akatakura property yese mumba kubva kuhembe dzangu ndakasaramba muri empty zimwe dzichipisiyo kana kuti hana chaakabvisa akapera kumatekani koni mombe yehuma yakazoitora sei changamire izvi zvese zvakutaura ndezvekuti dambunya imomo dzakatora aitwere amai avataura pamusoro uyu anofanira anga asina kubvisa zvomari mari zviri kutaurwa mirai izvi anofanira anga asina kubvisa zvomari mari nokuti anyepoka futi zvomari mari zviri kutaurwa nababa asi nokuda kwokuti anetsana nomukadzi manje mukadzi aenda manje kumba kwawo amuteera abvanzi nababa we ndipetangu andipa zvikwani zvokwangu ndopaakaizenda kuti tina mombe nhatu manje abvaendesa kuna baba handizvoiba ndo zviri kuitika apa changaori kuramba kava kuti hakuna mombe dzakauya kana chakauya hakuna kapera kumbonana akaenda uyu hazi yakautirwa mambo ndiye akati mombe iyo ngaidzoke pari takateerera mupi muno uyu haasiri akawitidhirowa mombe iwe usambokapira umhosva isiri haugoni kutaura iwewe ukaendesa mombe zviri pamutemo dzaitiwanani zvavako vakadzikira muzvikamu zvaiverengeka idzodzo kuti mbiri todzovana imwe chete ndei yohumai dzakagara nhasi unowakwirira tezvara wako mambo ndoba akati mombe mimimi uyu mukadzi wake ari kupi vakutsvaga uyu manje aripo mukadzi wako ndokuchiwanika uya hapo ndokuchionekwa kwari kwacho kwaukaita natezvara padaro manje ndokuchioneka kuti atezvara shoka utoziva chikomba kavauye makwana ozokupupurira pawende chikomba ndopakazonzi namambo ngavakudzorere mombe yehumai nokuti mombe yehumai ichazotera yoga makanzi ava endai munodzorera mombe iyoyo ndomadzorera uba yakaita mombe iyo asabhukuma amuripo bai zvino uyu haasi kugona kutaura nokuti mambo akanga asipo saka kuti nyaya yakangocheka saka tikuti chakakosha chiri kudiwa ndechekuti bhenadi kana uri kuziva chikomba chinofanira kuti uchisungise chiye chikubhadhara nekuti hamuna kurambana zviri pamutemo zvikunzwa bhenadi
apa watodzandura kamwe mombe atiwane mombe watotora huma yenzi inogona kuzorumisa yega kana kudzokera yega. Saka tiri kuti izvi zvachida kuti urambe uchidhonza atezvara kudara. Pamusoro changani ndikanditaura chiri kuzondipa kudaro takatongwa muno manditika mambo muno tobva taenzanisirwa ndichienda kumba ndakabva ndani ndikudiwa kusocial welfare takaona bianga chichata nochikomba ichocho ndozvatinotaura kuti chikunetsa chii kuti utipe madetails nemunhu iwe umhangarira kudari usungwa uya kudari kana kutomuziva kuti vakatochata uyakayo asungwe aiwa kwete kuti wachitofamba munzira itondishokesa saka ndozvaunofana kuti kuite bhenani kana kuti kutozvizira chikombori chinonzani kana pane wachinogara ingoita izvo uchikwirira dare kuti ubhadha noti ava vanange makarambana nadzimai vako kuti hatakurambana zvepamutemo saka ndabata chikomba chingachindiripe uripwa amini yapera yakuramboikunepereza kuramboikuswirana nazo iyo bhena ichita kuti ususe chikomba andini iye kudari asi itai kumuzorambana zvepamutemo nadzimai vako imimi kana mwanoti imba mushanda itai kuti murambane zvepamutemo Zenote zvinobvumewa ipapa here. Unotendewa. Nenda pana sekretari panosa. Pokaye mukaenda kupaye kana kuita kuti ndobvunzo imwe kuti azviite here zvandinoratidza kutaura kuti inini chandiri kuda ndechekuti andimuri kuona baba wanga ini ndini firstborn yavo ivo vari baba nezvavarya tarisai nehealth yavari haisi yokuti vanorwara kana kuvaita sei inyaya dzedu isusu vana saka hazvigone here inini pfungwa dzangu dzanga dziri mukuti ndiri kukumbirawo kuti Bernard uyu auyatore chete mombe dzake kumba pamusoro maita zvakanaka aiwa musanditi pamusoro amai dare zvarinoita rechivanhu rinoyananisa mombe idzodzo zvitori right kuva kwadziri kuita ikoko ndosaka manozochangamire vati Bernard chirega kuramba uchinetsa baba vaona zvinhu zviri kuitwa zvekunze kwomutemo vakanzi Bernard mhangarira chikomba chako chete kana uyu achawo kuti chikomba ndechekumakomba osiyana nazvo kando kana achicha kungade kutema magwavha yomutu wacho mugwavha uchiucha 2 amaini moita kuti murambane nomurume uyu kana kuti murume urambane noye zviri pamutemo murege kuramba muchidi muchinetsana mama pabata zvakanaka here patauwana changamiri mapabata anditi saka pari kuzoramba pachiuya shoko renyu kuti ngauyo atore mombe chete aiwa yapera ini ndavandiita kupindura amai avo varukwa uyu munhu akaronora zviri pamutemo akaita zvinhu zviri pamutemo munoziva kuti honzo resichi munin'ina wenyu ari kuvharirira munhu avamba mwana mukunzvaka yeubuda kumikumbenu pamusoro pazvainenge muri kuvharirira zvakare mobva mati uyu achisina noukama naye kana kuroora ngauchibisa pfuma yake mukati mei matezvara vake zvisiri izvozvo zvinopedza utezvara nokwasha saka izvozvo hazviziri izvo manzwaka nyaya iripo ndeyekuti uyu akanga anoraiti yokuita zvese zvirikitika naatezvara vake tosvika panguva idzodzidzi nyaya yacho yanga yatosvika kuti inopera zvakanaka kuna mambo uyu anokonzera zvakare kuti mombe iye ikabisiwa iyei aidzorere nokuti anombori akabereka nei nomunin'ina wenyu uyu kana kufamba kwenguva anotongoidzorera nokuti mombe iye inodini inodiwa imimi somuroorwa mukati imimi pfuma idzoke hazvipo danga asingade mukadzi uyu haimbodzibvisa mombe idzodzo asi nyaya yekuti dzimweni dzenguva ipamwe vachayanana nemukadzi nyange vaine zvavaitadzirana ndosaka aita shungu dzokuti dzisina dzedziri kuti ngadziende aiziva dzimweni dzenguva vachayanana nemukadzi aida mukadzi wake saka tiri kuti munoona kuti achigumbi chokuti ngava yatore dzese mombe dzake but kuti hazvisiri izvo isiri pakwedza kuyananisa nekubatanidza dziri pedzidzo iroora akabereka kavana pane mombe dzekuti baba anofanira kumara vana vake ndo dziri idzodzo kuti kuti ngabva uya atore zvinhu zvake hausi kutonga ikoko umwe ndataura pachikuru kuti kana uyo achinge achida ndatoona kuti imba yaichamira
anokwanisa kuuya okwira dare kuti nda kuti tirambane zviri pamutemo nemurume uyu uchindisunungura zvinotenderwa zvinhu izvozvo asi wazokutaridza kuti usungise chikomba chakatisa mwana munhupi uyu zvinozwika unouya okwira dare wobhadhara right anyaya yapera regai titi yanga iri pakati paBernard Vhege naMunamato Gweshe yapera saizvizvi. Bernard anzi atsvake chikomba chakapa mudzimai wake mwana obva azokwira dare kuti chikomba ichocho chizobhadhara masununguro asimukaita. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.